Ya. Ikazwa na abuterera zvindotaura muraini muno. Zvandaka kugera ketai nisamukuru ndikati muraini medu muno pachibhorani pedu pano. Kana wavia pano ngatevedzere social distance migomo yakatomaka kai. Unomwe achopinda panzvimbo pano, achopinda panzvimbo, achopinda panzvimbo. Kwere zvoti varombo yavati bvo. Vakabatana kudai. Yewe vabvara zvipi? Mbiya mai John. Nei vabvara zvipi kasi makutovata pachibhorani. Indava mbuya. Inokana mushumukira kuchibhorani mangwanani akadai. Kuchakanaka. Kai mimuri mupurisa here imi? Apurisa kuita sei? Saka zvomunomwara apa pachi. Ini pano ndogara ndaya para pakuti ndione zviri kufamba nomazvo here. Kana ndikadzidzisa vanhu zvesocial distance ndinoda kuona kuti vanhu vari kuitevedzera here. Nasa munoona vanhu vapasa. Isaira ivekera mugomo ipapo ekera mubati mamita avano. Hakuna zvamungandiudza vabvara zvipi. Ini ndotova water point committee member. Saka? Saka kuita sei? Ndinotoziva zvinoitwa pano pachibhorani. Ini ndiri community volunteer. Saka uvorondiya bwangi ibwogo huchinobatarana usabhuku kudai ndohwe ndiri kushandisa pano uye kana zvako mashereke zvangu ndigeze mavoko noti dambudziko ndode kuti chatakaisira apa chimugome chichiya kuchogeza maoko vanhu vari kungoya vachibata chibhorani vasina kugeza maoko andimozviona umwe neumwe kwabva kwese wobata chibhorani uye wobva kwauya wobata chibhorani ndosaka takati ichi imatogeza maoko ipapo zvomumangaiyatageza kara hamusikona pasi pakanyorova here dambudziko ndoda kuti pakugeza maoko ipapo pane nyaya vanhu havazivi kuti maoko acho anogeza sei havazivi nyange neema hamuzivi imi chega ndikudzidzisei kunonzi kugeza maoko kudii vavhara sipi anogezwa sei chekutanga ndonyorovedza maoko angu ndotora sipo iyi ndokwizira seri kwamavoko pakati pezvigumo apa kozve rino tovagore rose zvi 20 seconds vabvara zvipi ndodzinodikama kuti munhu agedze maoko saka kana 20 seconds dzisina kukwanaka handina zvandinge ndaita handina zvachose zvandinge ndagona 20 seconds ngadzipere munhu achigeza maoko kubitiriza uchachiona izvi shina yose ngaibve bacteria yose inenge iri mumavoko ngaibve ndaidikamwe ko ndinoda kupomera vamwe zvigwere kuti ndadi ndokuchengetedza utano hwangu ndichengetedza utano hwevamwe vandirogara navo ndapedza mira akangoiwa chairman mangwanani mangwanani wokuita sei nei chairman mafikiri maski ruziya wakaitai iwe mufana iwe wakakwana here iwe ndakakwana kundadii kuindaona kukuzira zvinhu zvine basa rasa ndaita sei kumbata undunya pose pose ndaita undunya hwendakanga sei mapekero rudzira wakaita maski yako wakapfeka sei kupfeka rudzi ndimi maroro modero etichitarisira kuti vana vakakuonai kwamuri vanodzidza zvimwe zvinhu vokuona vakaisa vekera mumumo hasvatere vanhuanzi maroro modero iyoyo ndapfeka maski yacho mira ikoko hausi kuona kuti migome yamwe yakabata social distance iyi handasina zviona chairman ndikuda kuzama kuti abiko iwe ndakasina kuona mudhara kuti kune vai vanhu vakati ndachifunga kuti mugomo wemunhu waigogo ndingoveni ndogwetisingadi mbuya chikwedera suri mbuya undingoveni hunotaura chairman ndogwetisingadi tinotaura dzidziso yesocial distance tigotaura dzidziso yeutsanana tigotaura dzidziso yekuti vanhu ngavapfeke mamaski avo handina kuramba zvopinda nokuzhevei zvopinda nokuzhevei zvopinda nokuzhevei zvopinda nokuzhevei kundaramba here ndaramba kuramba mwanangu asi kana uya kuchibhorani pfeka maski yako zvakanaka handina kuramba nokuti kwawabva hatikuziviso vaasangana navo hativazivi mbuya unoiwo uchipomera ndichigweja hangu zvemvura ingarogeza maoko ako uko ndokwaunotangira ko inogeza maoko